Ngatichiitai rondedzero. Toda kudzidzira kuti rondedzero tinoinyora sei. Musha wedu. Kana tichinyora rondedzero, tinotanga nemavambo ayo anofanira kunge achinakidza, achikwezva muverengi kuti ade kuverenga rondedzero iyi. Saka ndisu tiri kunyora rondedzero yatiri kuverenga iyi ma-instructions, kana kuti tiri kuverenga ndingati mitemo yakapiwa yatofanga kutevedzera kana tichida kunyora rondedzero. Saka chekutanga tinofanirwa kutanga nemavambo. Saka rondedzero yakamira yakadai so, kuna anonzi mavambo. Tiri kuudza kuti mavambo muchirungu ndiyo introduction, anofanirwa kunge achinakidza, aine zvirungamutauro, zvakaita sechii? Zvakaita setsumo, nyaudzosingwi, nezvimwe zvakadaro. Mavambo anofanirwa kunge achikwezva muverengi kuti ade kuramba achiverenga. Sando mamiriro azvakaita. Tabva pamavambo manje, zviri kubva zvanzi rondedzero ine mutumbi, uye rondedzero ine mutumbi uyo uri mundima 2 kana kupfuura. Saka tichibva pamavambo panapa, tichabva taenda pamutumbi, muchirungu ndo inonzi body. Mutumbi, tikuona kuti mutumbi inenge ine ndima 2 kana kupfuura. Mutumbi kutsanangura pfungwa dzinoenderana nemusoro werendodzero zvinogutsa. Saka mumutumbi tinenge tichitsanangura pfungwa. Kana chiti pfungwa tiri kuti ideas, hatutsanangura pfungwa dzinoenderana nemusoro werendodzero. Ndozvatinenge tichitsanangura. Murondedzero munofanira kuva nemutauro wakaita senyaudzosingwi, madimikira, tsumo, fananidzo neenzaniso pazvakakodzera. Saka ndipo patanga tichitaura pamusoro pezvirungamutauro. Hazvifanirwe kungova mumavambo bedzi, asi zvinofanirwa zvakare kuva mumutumbi. Saka zvirungamutauro, isu tataura tsumo, tataura nyaudzosingwi, bhuku redu ratiwedzera madimikira, rikatiwedzera fananidzo neenzaniso. Saka tofanirwa kudzidzira tsumo, kudzidzira madimikira, kudzidza nyaudzosingwi pamwe chete nefananidzo kana enzaniso. Saka murondedzero mune mavambo, mune mutumbi, tozopedzisira neinonzi mhedziso. Kana chiti mhedziso muchirungu ndiyo conclusion. Saka panapa muchirungu iyi inenge ichinzi introduction. Tiri kuitira kana makubatanidza kudzidziswa kunyora composition kwamuchaitwa kuchirungu. Mutumbi ndo inenge ichinzi body, mhedziso ndo inonzi conclusion. Saka tiri kunzi tinopedzisa rondedzero nemagumo ayo anobuditsa pfupiso yepfungwa dzabuda mumutumbi. Saka mhedziso yedu inofanirwa kuti pfupiso yepfungwa dziri mumutumbi. Pfupiso yepfungwa dziri mumutumbi.
Saka rondedzero kana kuti saka murondedzero mune mavambo, mutumbi nemedziso. Nyora rondedzero inotevera inoti iyo musha wedu. Saka ngatinyorei musha wedu. Ndoda ngokuratidzai kuti munonyora sei. Saka ngatinyorei tese musha wedu. Shandisa pfungwa idzi. Musha wenyu unonzi wokwani. Uri mudunhu kana muraini rokwani. Ndeapi mabasa anoitwapo? Ndezvipi zvirimwa zvinorimwapo? Ndezvipi zvipfuwo zviripo? Ndezvipi zvivakwa zviripo? Nemhaka yei uchifarira musha wenyu? Satogona kutanga nekuti musha wedu unonzi kwazvimba. Handi tiri kuzama kupindura apa panzi musha wenyu unonzi wokwani. Musha wedu unonzi kwazvimba. Unowanikwa kumhenderekedzo dzeguta guru reHarare. Musha uyu wakashongedzwa kana kuti toti musha uyu wakanaka zvinonwisa mvura. Saka kuti kunaka zvinonwisa mvura tatoshandisa haizi tsumo, tatoshandisa chirungamutauro. Wakazara miti, hova nezvikomo zvakanaka. Saka tadai so tinenge tichiti tanyora introduction kana kuti mavambo. Tichibva ipapo, uri mudunhu kana muraini rokwani, tatozvipindura kuti kwazvimba mumhenderekedzo. Mhenderekedzo zvinoreva kumucheto kweguta guru reHarare. Ndeapi mabasa anoitwapo? Musha wedu wakazara hurudza. Zhezha panguva yekurima varimi vanosima mbesa kana kuti mbeu dzakasiyana siyana. Dzinosanganisira chibage, fodya nebhinzi. Musha wedu une amwe mabasa anosanganisira kuvhima, kutengesa, nekuredza. Saka tapindura ndapa mabasa anoitwapo. Tabva pamabasa manje, ndezvipi zvirimwa zvinorimwapo? Taipindura. Ndezvipi zvipfuwo zviripo?
Misha mizhinji mudunhu rekwazvimba unochengeta mombe, mbudzi, huku nemadhadha. Zvipfuwo izvi zvinoshandiswa pakurima nyama nemukaka. Ndove yemombe inoshandiswa semufudze mumunda uye pakudzura mumba. Ngatichinyorai ndima yezvivakwa. Zvivakwa zviri kwazvimba zvinosanganisira dzimba dzechirungu, uye dzimba dzekumusha. Kwazvimba kune growth point kunoitwa zvekutenga nekutengesa. Saka panapa nemhaka yeye uchifarira musha wenyu, saka takuchinyora conclusion yedu kana kuti medziso. Ndinofarira musha uyu nekuti vanhu vanobatsirana, vanhu vanofarirana nekubatsirana. Musha wedu wakanaka zvemazviro kwazvo. Tinenge tapedza. Saka pakungopa muenzaniso wemanyorero amunogona kuita, regai tiverenge zvatanyora. Musha wedu. Musha wedu unonzi Kwazvimba. Unowanikwa kumhenderekedzo dzeguta guru reHarare. Musha uyu wakanaka zvinonwisa mvura, wakazara miti, hova nezvikomo zvakanaka. Musha wedu wakazara hurudza. Panguva yekurima, varimi vanosima mbesa dzakasiyana-siyana dzinosanganisira chibage, fodya nebhinzi. Musha wedu une amwe mabasa anosanganisira kuvhima, kutengesa nekuredza. Misha mizhinji mudunhu rekwazvimba unochengeta mombe, mbudzi, huku nemadhadha. Zvipfuwo zvinoshandiswa, saka panapa tangachigona kuti zvipfuwo izvi
Zvipfuwo izvi zvinoshandiswa pakurima nyama nemukaka. Ndove yemombe inoshandiswa semufudze mumunda uye pakudzura mumba. Panapa ndoda kuti muchenjerere chifemo ichi. Andi takadzidza pamusoro pezvifemo, munofanirwa kuchenjerera kushandisa zvifemo pamwe chete nemafull stop. Muchirungu anoiti punctuation. Ndove yemombe inoshandiswa semufudze mumunda uye pakudzura mumba. Zvivakwa zviri kwazvimba zvinosanganisira dzimba dzechirungu uye dzimba dzekumusha. Kwazvimba kune growth point kunoitwa zvekutenga nekutengesa. Ndinofarira musha uyu nekuti vanhu vanofarirana nekubatsirana. Musha wedu wakanaka zvemazviro kwazvo.